na sekuru. Mazoroera. Utanizane kare kare tazogora pano chani nezvo. Zai kare kare ichichanetsa. Chiguruguru. Bwino. Muri kani mwe? Hanzi makadini na sekuru. Wabwera na baba wako? Hanzi wauya na baba wako here. Ungomtanisa basi kumuuza titende basi alipokuramba. Hanzi hana kuramba here baba wako pawadaidza kuti hande kwa sekuru. Naro asi nesimba renyu sekuru wati regai timboenda tonozwa. Bwino kutani kumui? Hanzi kwakadii kumba baba. Iwo mrabashi ulikaniwe? Hanzi baba makadii. Kulikani kumui? Kwakadii kumba. Bwino. Iwewe. Ukuzenda kupata one. Unoziva here kuti ndakakubata iwewe kunoko kudari kwangu. Iwe uza uri fiti one. Iwe unoziva here kuti iwe uri muroyi iwewe. Handisi. Osi muroyi iwewe? Handisi. Chadini? Chadini. Iwewe? Osi fiti one. Osi muroyi here. Ndini lini fiti. Osi fiti wewe? Wewe una makana ile? Una naro ile na sekota. Iwewe? Murabashi. Siwe mkomana. Yewe mtsikana. Yewe mtsikana. Chukusokonezani mimi chani. Chii chikukunetsa iyi mimi chaita kuti muye kwa sekuru. Dambudziko redu ratinaro sekuru. Ndine hanzvadzi yangu. Mukurarama muupenyu ndashungurudzika hanzvadzi haina musha. Ingopota chingopiwa pamiri chigara pamba pababa. Inini handina kana mwana kana mudzimai pamba. Mamuri wangasi? Mamuri wangasi. 9. Masara wangasi? 2. Mukadzi wako ari kuponi? Iwe mukadzi wako ari kupi? Akafa? Akamuraya mbani? Akaroiwa nani? Unzira lini? Wewe? Vana ndabaya mbani? Vana vakapera kuuraiwa nani? Iva ndikuratidza wapi? Mira ndikuratidza wanzwa. Mira ndikuyangize basi. Mira ndikuratidze chete. Funa kuti wewe udzive. Ndira kuti iwewe uzive. Iwewe una makani na ine. Iwewe une nharo neni. Wapa? Wazvipa ka? Una makani? Une nharo here? Sumuka. Ukaitona kumana. Jamba chimbo iwewe ukachita usifiti jamba wotoona. Jamba apa toona kana iwewe uchita usimuroyi. Jamba. Wauya zvakanaka waifana kutaura wega. Iwe kutanga basi. Iwewe wakuramba. Iwe watinati ndifuna nitocho. Ukati wewe aiwa bhera ndonoramba pamberi pasekuru pacho. Ndambira imbana ndinyare basi yo. Kuzikana kuti sekuru anoita basa. Iwewe mangwaro matenga uboni. Mishongo yako utora kupi iwewe? Mangwaro ndasiriwa na sekuru kutoka kumui Mozambique. Bwino. Sekuru tirikira zvakutaura. Nditurikire zvakutaura. Shona. Mushonga ndakapiwa nasekuru bawa Mozambique wakashaka Mozambique. Bwino. Ndiwo akada anipasa mangwaro. Mushonga wacho anipasa tsitsi. Abasa chani? Tsitsi banga tsitsi ati usataye kana nalo mtumbu. Ruboni sisiro. Pasi. Kale bo. Kana baba ndikurudzeza ere. Ndiwe. Sekutema nditaura munhu. Iwe ngani? Unoona. Iwe
tsitsi uchenda nalo lo. Ati basoko khali nalo. Ati bvudzi unenge uchiite naro. Akanzi uchengeze usalilasi. Bvudze mbani bvudze ndani. Andize kuti ndirani ndangolipika kuti chengeze. Saka vana vese vana ndoda baya. Ndini pano. Leo dzinacho ndoda baya. Mazita. Ati taura mazita acho. Alisi. Phiri. Dunga Phiri. Dunga Phiri. Dunga Phiri. Iwe uchibaya basi. Uchiuraya chete vana. Mukadzi wako ndoda baya pomwe. Ndini. Iwe ukubenga one. Ati pfungwa dzenyu dziri kuita here kana kuti hadzisi kuinya sete? Pfungwa dziri kuita picha hamheri chichi kundivhiringidzawo. Kopa gwena uchiramba wanenge singadziwe. Kwewo pauya uchiramba ungochifungidza sekuru havasi kuziva here. Iwe mwe hasi kuona kana. Uzani mwana wako bwana pano. Unoziva kuti mwana wako akauya panapa mwana wako. Ndikampasa mangwana kataenda kumwi. Ndikamupa mushonga wekuti auye kumba kwako. Akafika kamwana mangwana. Haana kuzitaura. Haana kukuudza. Chakusumudza mumwe wakubwera pano chani. Chii chaita kuti uye? Apaka ndaziva ndangoikana ndakuno. Iwe mrapashireva. Kuna pai wako. Iwe taura mkomana kuna baba wako. Baba takafamba. Tichitsvaga sekuru kanengwa. Tanzwa nembiri maprofita icho achitora huku kutorerwa zvakawandisa mudzimba umu. Muchitirambira kuti vanangu andizvizive. Asi nhasi mukutipupurira. Taisepa kubereka kwamakatiita tanga takawanda. Asi pari zvino tasara tisu marombo uyu hana imba ina ndina chemuri muupenyu. Ndikandiende kunditsvake basa ndiri wani. Chinzi mune mhepo dzinokuteera dzinokuronda uyu kuti aito chinooneka muupenyu hakuna. Asi munogara muchichema ndipeke mari wawa ndipe nditengere hembe. Saka munondira kuti titengesei muri ndimune zvinhu zvenyu izvi. Mezvitambirire kuna sekuru wenyu zvenyu izvozvo. Chokupiwa nongozi ndapiwawo pera ndisese ndongotorawo ndapiwa. Imaitambira bvudzi vana venyu pamakatigera bvudzi mamusingarase mumakomba ematoileti. Ko ndangandisizive kuti svika pagiyairo. Asi ndimune muchitudzanzwa nangu musaende kunobatwa asi makabata maitirambira. Saka zvino tauya kwamuri kuti tijekeserane ramangwana redu nekuti tibereka kwenyu. Ndikutobata ndangasizive kuti ndikubata nongozi ndachengeteseka. Apati kunzwa ndimi makauraya mai tikakura tichishupika chikafu tichiita chekuita kukumbira next door muri kubawa. Saka mukutigadzirira upenyu here kana muchidai so. Saka isangoti sekuru tibatsire izvi. Rega uchema. Kumaprofita dambudziko rakanga kuti muzoenda kumaprofita ndirichi. Ine yekuti ininde tikana ndikafambidzana nemusikana. Nguva yekuti waenda wazikana kumba kwawo. Paunoenda zvonduri mangwanonzi mukomana wainitata ndichamuda. Uyu akati afambidzwa nemurume kungosiyiwa nedumbu sezvakangoita muupenyu. Vari baba vakatibereka saka zviri kutirwadza tikati kwasekuru kanhengo kwatanzwa nembiri regai tinozamawo kuti pamwe upenyu hwedu hungafamba. Yemi Gas Ujungu waniri kureo Uni mwana wakaningu Anurapa sini umari Kaningu Oyorapa Vana Kaningu Arapa Vana Kaningu Arapa Vana Vanorwara nezvirwiri zvakasiyana siyana Arapa Vana Yemi Fitu. Abwena twin zache popano. Awene zviri zvake. Zangeza popano. Kuzoedza sekuru panapa. Where samas? Where samas? What's the matter, Pastor? Fitu. Royu. Fitu.
Choka baba, choka. Iwe. Chani chakuchita. Iwe, tinokuona Bisa zvinhu zvako weka. Bisa zvinhu zvako weka, John. Bisa zvinhu zvako weka. Bisa zvinhu zvako weka, John. Bisa zvinhu zvako. Josanu. Bisayo. Mpulisayo. Batayo. Batayo. Budai. Maybe Baba. Saya baru ambil jalan. Msandidaro please. Uda zvinhu zvangu. Zvinhu zvangu zvaeni. Ndasara nei man. Apa sisina. Zvinhu zvei. Zvinhu zvandafambisa usiku. Zvaeni. Kundofamba nei man. Iwe, roba chani. Hanzi roba ndrei. Iri roba iri. Ndangorwa kumakuwa kuti guwa rivhurike. Ndikarwa kumaguwa. Ndikavhurika guwa ndobva sei. Ndobva ndakutanga kudya utaka ukati omunhu. Saka wakadya vanhu vangani? Wadya vanhu 8. Madya vanhu 8? 8. Okay. 8 vandakadya. Iwewe una makanda ine one. Nenharo inewe. Hanzi uchine nharo nenere. Nharo dzichiripo zvangu. Ndoda zikaripo mbechana. Saka izvi zvinopesana kwete. Saka izvo ndozvaipedza nazvo vana here. Ndizvo zvanga ndichidya so zvinoromba so izvi. Ndizvo zvandakapedzera vana. Chisiya kuroya munhara iwe. Unozviziya. Kochichani ichi? Kochichi. Ichi chanakatora chiri sekundianacho ndichiendarusa makuwa. Apa ichi ndichaendarusa makuwa ichi. Ichi chamasiya umwe ichi. Ichi chananga chiti ndikagarira kuno. Iwewe. Funa wende panja kuchireri weka nepakama pakuti pamusoro yevantu ndiri fit. Ngatoende panze vana vanhu taura kuti pamusoro eudze vanhu vese turi muroi. Ndandoseko. Sumuka, ukareweka. Ukataura wega kuti ndiri muroi. Ukaenda neke kurwa na vana vacho. Kunyaradza vantu vese vana kumva vantu kokunyamara. Hanzi utaure kuno vanhu. Ndaudza vanhu ndasiya kuroya. Vanhu ngabude. Budai koko.
Panap. I'm sorry. Noise, please. Z. Right. Now I'm down. Best I'm sorry. I'm sorry. Ndasiya kuroweni. Ndakabaya vanangu 8. That's very zero. I want to reggae kuroya. Mudiregerero. I'm your man. Who's Andrew with the band fit? Who's the Western Rumroy? Pamsoro ini ndiri muroi. Ndakabaya vanangu 8 vandakaja. Ndakaja 8 vana. Nyama. Hapana kana hereni. Zenharo chete. Ndauya kwasekuru manje ndabva kuti nanganga zvadhakwa zvamuona chete vasara vaviri anomanikidzwa kana kumati hazvida kumbondiremera ndabvuma ndezvangu ndabvuma ndakasiwa nasekuru wangu Mukanotora futi munofa sekuru. Ndera kwedza kuti mwazvite Iwe, yo mzulu. Nakana ine one. Uchine nawe. Aine narandi na sekuru ayo wanoona. Vanoona sho. Alright. Hichi chino ndakasika kuponi wewe. Apa nangari ndakatemba kuti hambo kuona. Asi ndona azikwachura. Azikwachura sho. Mwana ndapinduza basi. Ndapindika kusene mukati umu. Hambo kuona. Ndera kweka kuti akutaka. Ewo, bwana uzandese mwanzo. Kabana bangwa kuzoedza kana. Ndera kuona kuti anoona iri sekuru. Vanaona ndabvuma kuti asekuru ndese vanoona. Saka wewe. Abana wewe sora baya wewe. Kona wako sio kauraya. Nyama yafara kuja nyama yaponi. Waifara kuja nyama yetu. Yokupfa ya mimba ngo. Waifara kuja nyama yetu. Yemdumbu yakapfawa. Yakapfawa yemdumbu ile. Yangasingaji mabonzo. Tanisa macha bwana. Asimairamba machiro kwenza. Ndairamba. Ndakabudza kuti ndinandiso kutamba naye vamwe sanzi muchaura yemini. Unenge yazi indinda katenda usiye. Asala huni usiruwe yuko. Ayo sasa mbona msiye ndaradaira boda. Sasa zvo wanowaiwe. Wona zvauri tsedi. Iwe zvinebasare. Zvapera zvakagadziriswa. Saka ukaramba ita hasho zvapera. Ukaita hasho ndosvika papi. Ona simba Iwe ukwano zvinhu. Pengero kwakwaro iwe. Anakuvuma ndiripo. Uyakuno saka sarambe iwe. Ona zvauri. Iwe. Apatanika. Right, chat tange banywana ba. Alright. Vaenda chat tange. Vana wabuda nditi. Right. Tange kutora na sekuru. Iwe.
Iwe mzuri. Ukuchema chani wewe? Ucheme. Darowa. Jiwe basa hapo. Anza kuloa kuna basa sasa. Ngani unachita wewe ndele basa wana kumbuke. Nyaya kete kula wana wako. Ndio tatu anakumbuka. Wala mkazi kula wana pomwe. Wala mkazi ukaula wana futi. Hapa uli fit. Hapa uli mroi. Uva. Mwanzo mzuri. Leka upuliwe na wana. Wana nukuloa ndichika. Ndizo cha hizo. Akusunyepo. Akusunyepo. Unzadu wewe unatasa. Asubuza ndo kataze. Ndakakanganisa. Kunda hizi ziwe. Zvizo zinoitika manje haumboziva kuti zvizo. Ichi. Mpasani magrevesi mfana mpatani muropa. Ah. Yarumene. Kapona. Ichi. Wewe waitatana nacho ichi. Ichi washandisishi. Famba nazo zini. Lero waguwa. Rofuli. Wairo wagwaneshi. Ngini. Chibata wega imulizi. Wewe chibata. Ngapate mpana mpatani muropa nacho. Anza bata. Mutunze ti. Shoeresa gwande chete. Ichi. Ichi chero asegwa. Ichi ndaitikasvika paguwa ndikarova paguwa. Guwa rofuli. Rakavuliwa muzibandera sega. Munhu anobuda. O munhu anobuda muguwa. Anobuda muguwa. Ko chikanga chine mvura mukati mvura ndechi. Ichi mvura ichi mukati. Kuchengeta kuti guwa saite sei. Vanhu kana ndakurova azvino kuti mvura iyi kuti ipere anenge achimwa chii basi panenge ari. Saka imvura kuti wamwe iwo. Mvura inomwana vanhu vakaita sei. Vakafa wacho ivavo. Ndinge tiwachengetera mvura imo. Mazi untenga mazi we yawanda kufiliseni weke mu. Unotora mvura vanhu vakafa moisa umu. Ndeisa umu. Alright. Kuti varambe varipa vasaore. Alright. Kuti ndione kajiro ka. Makatora mvura yakaya vanhu vakafa ine mukasakasa nemushonga. Mushonga uyu. Munhu aore. Aore. Aramba aripo. Iwe ukupenga one. Iwe kupenga ere. Asi kupenga sebo. Ukula chadidi? Chadidi chokwadi chaicho. Asi kupenga? Asi kupenga akana. Asi kupenga toa chokwadi. Ichi unakola ngazi chichita. Wana makole mangano chiroya. Apa ndifunga ndine 37 years. 37 years muri muroya. 37 years sebo. Mnaita kufunza mbara pasho? Unaita kuvunza? Munafundira kuvunza? Apa pawauya nezvinhu izvi mauya muchiti sekuru vanoona kana kuti havaoni ndikanyatso pasi ndauya chiti dokura kuti sekuru anoona here but kake chituka ndosaka saka zvandinetsa kumbawo ya kumba zvanga zvakuita sei ndona ndikujungiwa ndichitiwa sei ndikati akumana koigogo here bhera ndidzokere kupi kuna sekuru vaye saka ndakanasa mhomwe ichi yemukati munomwe ichi chokuti kana ndauda kuti ndakubuda basi ndikachigarira manje ichi ndikaisa kunoko ichi ndachigarira kunoko manje ndi panomuka manje ndichienda manje kumakuwa ikoko manje munoenda muchifamba kana tinomudenga handina chifamba handiwa vese ndovalalisa vanoisarorana anorara ndosvika ndiri wani ini chete munoroya nani urangasi mweka munovana munoroya wanawo here aiwa apa ndenda ndiritega ngaurororo kuti ane zviri 10 zvinoputika aya paipa makamboya paipa makati makapiwa neshamwari yenyu nyimo uyo yakana dianita taura chokwadi ubatsire kusuzule urege kumenywa na vana murege kurowa navana ndari kusunungula ana dianita wairoya naye dianita anzi wairoya ndikuona munhu wairoya naye anonzi dianita akafa kale kale uye akafa kale saka kumba nyama yemuntu amufara njiponi saka panyama yemunhu unofarira chii unofarira maguru emukati vakapfapfawa mabhonzi andiji hana mazino usekawo ndianoza nyama dzemukati dzakapfapfawa dzese iyo watana kwera saka ndiani akakupa nyimo yenyu pamakauya pai hani pamakauya makambopiwa nyimo yamakamedza masvika pabhastopa nyimo ndato inonga pamunda kuti chiuya wamuna kupiwa nemunhu anopiwa nemunhu watokaenda kuenza kuona ndikati ndioneona sikudo kunoona akati akandiona saka una makani naine hanina nharo uchira manje kuna sekuru ndera kuna sekuru ewe sekuru ndavhoma handaguma ini saka uroyi muda kusiya here kana kuti ndikuda kutosiya iwe uritani muna pasho
Ndikuda kusiya unoise buru ile. Nino. Achada. Ndapite. Achada kana sisi ita noizi ngapinji. Auchama mchana. Achada uroi. Ndapedza muri yese. Apa ndokubanga nongora sana wana tu. Mutani jamasta. Chandi pachima. Muri same. Bwino, muri tani mwi. Kali kumba. Ndapedza muri. Muri right. Wabwera umbo jono umbo. Ndapedza muri. Muri ndapedza. Pamsuru. Iwe. Masida noizi. Andata kuregerera but tauti utaure toiti jasi. Igare pasi. Chigare pasi. Igare pasi. Masida wana noizi. Ane matsunga. Apa iropa kai. Bona kuti Imani pamone pa. Uchitaura kuti nini kana ndiri majaro leo kuri nini? Chigara pasi. Ndiro kutengera hembe dzaunopfeka. Tasa hembe yake yakapfeka kumusana taso. Ira mtange maona. Musanditi sena taso. Bisa hembe. Chobata zvakanaka ndeti. Chitende ukotese vanhu, sumuka utende ukotese vanhu. Uno hembe yakanyora kuti uchinyoresa kuwanhu unonyoresa yakanyora kuti tasa hembe yakanzi chii? Ndo wanyoresa. Handiri doro shoma. Iropa iri kwete doro. Ndabisa chibacha chimuropo. Ya, chigare pasi tipedze nyana. Chigare pasi tipedze nyana na simu. Mtogarira pachiroti. Andinde yatenga achitengesa kune wawacho. Iwe. Chanichi. Ichi chichi. Buza wana uchadidi. Buza wana wako chokwadi takulegera. Ichi nchikare kusama kuwa ichi. Ndikupedza yana ndichiwo chichi. Ndichema inongeza ndi chakateketa nini? Saka lopendera nguwe. Ndira kwa wawa. Waindi yamwe na. Waenda kuti utoenda. Awauzi kuti ayikuyamwe. Akodo ndive. Msata uweka. Ngapabwera mu msikana bora. Ngapabwera. Inja nongotenda ujete handi. Ndakupura nendoumbere vana handi. Kupura futi. Ichi chani pomweshi. Kweshi. ichi nchita ndaigarira kuti ndisumuke ndende kumakuwa. Iwe ukupenga one. Yo kupenga. Asi kupenga. Uri fiti kadidi? Muroyi. Chaiye. Iyi ndonde genyi. Muroyi. Ndonde genyi. Ndiyaneti kagarira ndikuenda kumakuwa. Saka wanga singaroro. Ipapa ndaiti pamwe inhumba haisi mimbe mvura yegege ndadada kuti nditore kamwana kari mukatimo ndije kuti zakana sekuru aiwa ndasiye Saka kuti siye kuna sekuru kanene. ndasiya sekuru kanene. Iwe ni makanene? Saka china nalo. Andina nalo sekuru. Uchira manja kuna wano? Chikumbira legero kana wako. Legero amai. Amene ina sumburide. Ina tomburide. Wewe ndopeleka kupi mali? Shika 34 years. Kana msiramba. Kana msiramba legero racho ndopani legero. Ndugazire. Ndopani legero. Chimani baba. Ndopani legero. Iyo mskana. Yo mvulu. Jonathan Rabai wako. Uzona sezva baba. Baba ndishamisa. Nezvovhisiwa izvi. Ndatipo 9 tasara 32. Apa kuituta kuti nzaida kubvisa mwana wangu imvura iri mudumbwe. Saka ndowaregera sachinzi mvura idu. Iwe ucheme chani wewe uchakuchema? Ndowaregera sachiti mvura iri mudumbu. Saka ndakumbira mimi sekuru kuti mutasi kuti mdumbamu amuna mwana iri kana kuti. Wandipa mushonga kuti asabvise futi mwana wangu. Dzakabwera sachi. Zvinhu zvake tatola izvi. Right. Ende chichemo ichi. Ndakuregera. Toenda kubasa. Tiri manzi ndaona basa chairo chairo. Ndiri mari. Asi ndiri 3 months adzikwana. Ndata basa ve. Kunzi basa rapera shimo. Baba. Hakuna advice upenyu. Yekuti ndikuenda kupi? Kana mwana pandiri panapa handina. Ndinongoti ndikarora mukadzi. Pfuma vanondipa. Asi ndarora mukadzi wekuti ndigare naye pamba. Handigari nemukadzi. Iwe ni mamuna? Ndona murume. Handina. Ungomitisa chiswa pamwe. Ungomitisa wana ngochengeta wana izvozvo. Ngomitisa. Sasa kumutoti matibatsire padambudziko ravo vatidairira here mudhara. Izvi yagwera natombani toti. Izvi ainazo ndiani. Baba. Daireka ndimubvunzo. Ndino yanazo. Ndogwera nacho. Kuda kuedza sekuru. Wagwera zandiyedza papano one. Waizo ndiyedza. Ndada kuedza but vanhu zona vamazvibata. Chimwe masiya chiripo chamasiya mpeka. Richimo mbongo mbeki. Wasiya chimwe kumba. Amen. Manje mukanobata isusu takuita mhiko yekuti isusu tisu vana venyu toitangire vavo chienda kumberi. Chiridza matirarira noto maklasi. Mano, iwe isusu toitamba kugara ipapo. Iwe rega kuchema.
kumbira kana kuregera Kumbira kuregera wana kuzbere. Mwanangu, rekera. Mutanga kumbira wene mimbo. Ndatanga kumbira kuna abantu amayi ndashaka kumbira. Ndina sejewa ndina begi. Akwa ndi baba, nditanga kuna baba. Baba wani. Baba wani wenda kula ndi bajani. Wasana baba wani. Unachikumbira kuregera ndala bana wako. Kuregero na. Ewe baba. Usapande futi kuti tipedze. Tasara 2 isu. Usapande futi. Atashika kwa teka. Nakudza sekuru musati mapedza tipase. Kwatakasvika tabva kuno mari mwezuro kudzoka kwane zuro muupenyu takasvika vakandipandukira ndipandakatsva ndakatsva ndakarara njoji zvikanzi waitisa nharo nevanhu vavo vanofamba nabozi anzwa nejangano iwe upenyu hwavo anzako ashana naro kuoneko unoroya naniyo munoroya mulonga kandika tuzitaura kuti nanenge iyasipo akuri Aya wataura. unourangani Mutaura. 67 torati 2 nani nomwana zifombe fombe arukupona arupi fombe yono mzee fombe wacho fombe muno mzee isuzu tomziyo ndoshamwari yake kumfuna ngopano futi tukumuda pana yoda kupa mankhwala yona asipasa daupa mshonga wewe kupa yo wafu wewe tukupa mshonga bwera naye maoko pano kwanza unokanda mshonga kumba kwa fombe kumfuna ngopano fombe wasiza nomvera seku tudamuna acho anoroya amuna tudamuna anoroya na mdala asi tibatsire iwo westapera tasati 2 hapana neimba hapana neupenyu unoenda mberi kana ukawatengera hembe dzesekuwawo watenga chikafu chesekuwawo samunotitorera maupenyu ubi chiti ndibaba tosvika kupi apa vera mbota siri vanotiroya pana makwara wamshoro ukamwaya pamba fombe unosvika pamba pafombe munomwaya pamba tosvika kupi abeni kumfuna kopano fombe hakuna ni fombe tukumuda wadera vega kapo atangana kumdzima ndizi ndabvuma vatanga kuti burukira pacheya so sikutarisana na sisi wangu tikati boy leo anzi matare yatanga tanga kuina kuina leo mazoona wa flat mukati mane sisi kwa maana uyabvuma kale uyu shagere yesi kamtema nyora vevi asiyegereza chamtemera nyora asioloyi mambo wasinza reke kumbona asimsawaregerera kwalo bosa notipedza bana damaliza aiwa akutemwa nyora dzotasiye kuloya tanisa vamwe vaya bwera vagonda turuka bwera bareve nkhani yacho Hear me. Yes. Ujungu waniri kurio. Uni mwana wakaningu. Anurapa shini umari. Kaningu. Oyo rapa Vana. Kaningu. Arapa Vana. Kaningu. Arapa Vana. Vanouraya nezvirwiri zvakasiyana siyana. Arapa Vana. Hear me. Vararapa vose vanorwara nepfungwa, vanorapa vose vanoda mbereko kanengo, vanoda mabasa kanengo, vandeswa nevana kanengo, vana vari kunzwa mutoriro vanozvipedza, vandeswa nevaroyi kanengo vanobvisa zvikwambo zveseka nanga kuna kanengo oyo vanowanikwa muZimbabwe usazoti hauna kuzwa kanengo rapa vana kanengo rapa vana oyo mzimu ndiringe wakaunza nhume yako kanengo
Zimundiringe anochera chirumidzi yaunoda. Muzimundiringe kanengo anobata basa. Muzimundiringe kanengo irapahana. Kanengo arapahana. Yeah. Zimweni ngo dzinonetsa kupinda, dzinopindwa nakanengo chete. Zimweni ngo dzinonetsa kupinda, dzinopindwa nakanengo chete. Imwe midzi inonetsa kuchera, inoda kanengo.